Ameni. Tinokukwazisai mese mese kwamuri uko vadikanwi, tichikufarirai muzita raJesu. Ameni. Tadzokazve nhasi Thursday ino kuti titaurewo chinonzi kubuda muurombo, kubuda mupoverty, kuti unoita sei kuti ubude imomo. Saka ndizvo zvatiri kungotaura nhasi. Mwari vedu vachingotiwanirawo nyasha. Ameni. Ah, mukazviona vadikani kuti izvoni taka vamwe takagadzikwa, takatopuhwa nzvimbo yokutonzi apa ndo pakapa ufu wakasumuka ipapo. Saka mumwe anotobva atozvibata kuti tingaiteiwo isusu, nokuti unoziva kutaura kwevanhu kazhinji kacho, Mwari vakasakuwanira nyasha kuti usazviteerere, unotogara ipapo utofunga kuti ndo pako ipapo, kuti haa, isusu kumhuri kwedu hakuna anosumuka, kumhuri kwedu hakuna anotenga bhaiki chaiko chaiko, hakuna anodai, nekuda kuti wakanzwa, ndobva zvatopindawo mauri, ndobva watogara, ndobva watopfunya chisero, ukati isusu hakuna kwatinoenda. But kubuda kwachonaka kuramba, nokuti Jesu, tikataura, tikatarisa Jesu vedu pavakaenda pamuchinjikwa, vakati zvapera. Vanga vasingabviri zvimwe, vanga vasingasi, havana chavakasiya. Vakangotaura zvese kuti zvadi zvapera, zvokushayiwa, zvokuudzwa zvimwe zvinhu wobva wazvigara nazvo, zvoita kunge zvako zvese, vakavati zvapera. Saka izvozvo ka, hamene kuti pfungwa dzedu dzakaita sei. Ukangoudzwa kunzi ha, wakashata, wega ukaenda pamira so, wotoona mhaiwe, zvakaita mhuno yacho, zvakaita mheno, miromo yacho, zvakaita face yacho, yoita kunge yakatoungana, kunge cheni dzakaungana, nokuda kuti wangoudzwa chete. Saka toda kuti toda kubvisa pfungwa idzodzo dzokuti wakaudzwa, ndobva dzavakika, ndobva dzaita zvigomo. Saka toda kungotaura kuti Mwari vatiwanirewo nyasha. Tikaverenga shoko raMwari kuna Second Samuel chapter 9, ndifunga tese hatigona kuzongoverenga pamwe later iyoyo. David, King David vakasvika pavakati, "Ndikudawo kuratidza, ndiani wandingaratidza kunaka kwaMwari?" Saka vaitotsvaka kuti ndiani wandingaudzawo kuti Mwari vanobvisa vanhu muurombe ivo. Mukazvitarisa, King David vaivo mufudzi wemombe, mufudzi wemakwai, mufudzi wembudzi, ndo zvavaiita izvozvo. Saka nokuda kwekuti vaona kunaka kwaMwari, kuti kwandakabva ndaiva mufudzi wemombe, asi Mwari vakandibvisa ikoko, izvezvi ndagara pai pachigaro. Saka ndozvavaida vaakutaura manje kuna kune vachiti, "Ndiri kutsvaga weimba yaSaul wandingaitirawo zvakanaka." Saka handi mirai munzwi, varume, vakadzi, zvitese tese, mirai munzwi. Saka zvakazoita mumwe murume anonzi Zibha manje. Saka nokuda kuti aiziva nhoroondo yaKing David, kuti havadi zvirema, havadi mapofu, nokuda kuti akanga David akanga ati ambonzi nevamwe mambo, "Iwewo hatihwi newe, nekuda kuti tinongokutumira zvirema nemapofu." Saka from there vakabva vabhoikana nezvirema nemapofu. Saka nokuda kuti vanhu vajaira kungoisa vanhu pasi, saka uyu murume uyu, muzukuru waSaul uyu, akanga akaremara makumbo, chitori chirema zvake. Saka iye ndobva amhanya, zvikanzi, "Ah, aripo." Zvikanzi, "Ndiani?" Zvikanzi, "Anonzi Mefi, asi ine nyaya." Anenge atopedza ipapapo, anenge atopedza. Zvikanzi izvoni, "Asi chirema." Zvikanzi naKing David, "Aripi?" Iye akati, "Ha." Saka kwaigara futi kwachona kwangu kumarabi, kumachonyonyo, hamheno ikoko. Zvikanzi ku ku kunonzi kuizve ku ikoko kwacho kwaaigara iko kwakusingaite kuLodiba. Zvikanzi izvoni, "Ndai munomutora." Unoziva uyu akatobhoikana kuti, "Ah, mambo vakuziva here zvokutaura izvi? Chirema vanochidii? Chimunhu chisina kana nebasa rese vanochidii?" Saka iko aigara ikoko, zvikanzi, "Ndai munomutora." Ndobva aenda, nokuda kuti uyu Mefi uyu anga atojairira nhamo dzake, zvokuti kana vada shuga vanonotenga chitsaona, kana vada upfu vanonotenga chitsaona, zvese zvavaingoita, mbatya dzavaipfeka mazicho, nokuda kuti baba vake nasekuru vake vanga vafa, namai vake hadina kuziva kuti vakaenda kupi. Vanga I think vanga vatofa. Saka anga angoo munhu wenhamo. Saka iye anga atojairira kuti, "Aiwa, ndatoo munhamo manje." Saka ndobva aenda kunotorwa, ndobva auya naye. Ndobva King David vati, "Mefi." Ndobva vati, "Ndiri pana hangu, mambo." Saka iye nepfungwa, ndipfungwa dzangu, aitofunga kuti pamwe pangu papera, nokuti vanhu ava vainetsana, saka auya kuzondipedzisa. Zvikanzi naKing David, "Kubva nhasi," iye akati, "Ya, zvangu zvatopera manje, uchadya pachigaro chamambo, ndichadya newe pachigaro changu." Saka unoda kuti pfungwa dzake idzodzo dzanga dzourombe idzodzo dzinongorimo. Zvikanzi iniwo zvangu imbwa yakafa, dai akatoti imbwa mhenyu zvaitoonani. Zvikanzi yakatofa inotonhuhwa zvayo, ndinogara pachigaro chenyu sei? Handisi mazviona? Saka pfungwa idzodzo dzinofanirwa kubviswa. Dai anga ari mumwe munhu aingoziva kuti inini ndiri mwana weumambo, saka zvangu zvatoita, zvatodzoka. Haana kudaro, akatoti indiri imbwa zvangu yakafa, but sekuru vako vakanga vari chi king. Ndobva zvanzi izvoni, ndobva saka paakazotanga kuti chokwadi here kana kuti vakuda kundiuraya, vakuda kuita sei izvo? Aiwa, saka izvi zvandikuda kuti mumwe nemumwe kunze uku, munhu dzidza kutaura, dzidza kutaura kuti kana ndirini zveshuwa, mai vangu vakanga vasina kana chinhu, baba vangu vakanga vakafa vasina kana bhaiki kana chii kana chii, asi nokuda kwangu inini ndakusimuka manje. Mwari vangu munhu anotaura. Mukazvitarisa, Mwari vedu havana vakasika denga nokungotaura, vakangoti denga ngarive. Handizivi zvakamhanya zvikanotsvagana kupi ikoko kwazvakanotsvagana, ndobva zvanzi kwataurwa kuti denga ngarivepo. Saka hende yevarume, ndobva zvano denga ndobva ranorembera, ndikutaura denga, denga ndobva rarembera, ndobva vagara, handizivi kuti vagara mazuva anga mangani, ndobva vati nyika ngaichivapo futi. Nyika ndobva yanomhanyidzana kusvika zvano. Ndikutaura kuti Mwari vakatanga vasika denga nokutaura, ndobva vazoita nyika, ndobva zvazobatana. Saka chinotadzisa iwowo mukristu kutaura kuti chii? Wakangonzi natete haukuna kwaunoenda, unongototi, "Ah, tete mataura izvozvo, but ndichatoenda kwamusingafungiri kwandichaenda." Ndo zvinoita mukristu izvozvo, kwete kutoti zvino tingagonzi chi tete vakatotaura nemashoko avo, vakatomira pachuru, vakatoti nababa vangu avo hakuna kwaanoenda. Kupi? Tinoenda naJesu, tinoenda kure. Saka ni hatidi, ngatibvei muurombe, ngatibvei mukushayiwa, ngatibvei munhamo, ngatibvei zvatakaudzwa. Vamwe takafirwa naamai nababa tichiri vadiki, ndobva tete vatanga kutaura, kana kuti mainini vakatanga kutaura, kana kuti sekuru vakatanga kutaura kuti zvirombe izvi, munoendepi? Aa, aa, tinotaura kuti tinoenda kure naJesu wedu, tinoenda kure. Mwari vedu vakatinakira, Mwari vedu vanotigonera, vanotiburisa imomo tikangotaura chete. Mwari vanoda munhu anotaura. Mukaona Jesu pavaifamba paya paya, vaitobvunza kuti uda kuti ndikuitirei? Vaingoda bedzi kuti munhu angodzidza kutaura. Amen. Uda kuti ndikuitirei? But vaitoziva kuti ribofira ritooni uyu akato maoko ake hatogoni kudai, so hatogoni. Saka vaingoda bedzi kungoti kuti mundiitire, kuti ndiitire, kuti ndione. Zvikanzi bona. Kuti ndidai, ita. Ndozvavanongoda izvozvo. Vakangogara kuti pane shoko raMwari rinototi izvonika, tikaverenga kuna Genesis chapter 1 pavhesi kuna kuma 26 uku, inototi izvozvo. Mwari vakasika isusu neimage nelikeness. Saka palikeness apa papa ndo ndo pakakosha manje ipapo. Saka iwo kana Mwari vakangoti denga ngarivepo, iwe unongoti zi, uchingoudzwa zvako nevamwe vanhu, uchingoudzwa nevamwe vanhu vanotoona mastresses avo, wouya wopedzera pauri, because unogona kutora zvawaudzwa izvozvo zvoita zvako. Baba vedu vakataura, isuwo ngatidiwo, ngatidzidzei kutaura. Shama mudikani, shama. Hazvibhadhariswi izvi zvokuti next year ndine mota yangu. Zvinobhadhariswa here nhai? Hazvibhadhari. Next year ndakupfeka hembe dzangu nyowani, handichapfeki zvekwabhotiki uko hanzi kunonzi kukota mai, handichaiti izvozvo. Ndakunopfeka yangu, ndichibvisawo mai zvimategi zvazviya. Ndozvinoda mukristu izvozvo, ndozvinoda Mwari. Mwari vanobva vaita manyemwe kuti ya, akugona manje kutaura, akugona manje. Unodya mufushwa January to January, ndogodii, tongagodiwo. Mwari vati, "Ah, okay, mungagodii, dyai henyu izvozvo, ndizvo munoda." Kana uri mufushwa izati zvatopera izvi nezvi, handichadi futi kukuona, nokuti takaenderwa pamuchinjikwa. Havana mbofika nhamo dzatinoona idzi vedu, dzekuti unopfeka marenge, bhutsu dzakapeyama, apa uchishimanda zve, zvekuti kana wakutaura mumwe mutauro akati dzinenge ndimi dzacho dzinenge dzakakora kunge muti wamazondo. Chiinda manje kuzvino haugoni kutaura. Ah, iwe muziva, mumboziva chidhakwa zvachinoita. Mwari vanongoita kana chiri chidhakwa chikataura, Mwari zvinongoita nokuti chagona hacho kutaura, chine chakafa nokudhakwa. Toti muchazviona next year. Mbuya muchembere imimi, ndakutenga izvi, ndisingaite, ndichafamba nemota, ndichauya panapa nemota yangu, apa chakapera nokudhakwa. Imi maini hamugoni imi kuti, "Ii, zvingaita izvozvo, zvingaita zvogotadza neiko? Zvogotadza neiko?" Saka hatidi kukundwa nezvidhakwa. Kana uda kudhakwa, dhakwa namweya, wotanga kutaura manje zvangu zvinoita. Ndakaona nhamo zveshuwa, ndikatambura, handina hangu kuenda kuchikoro, handina kudai, asi naJesu wangu ndinoenda kure. Mwari vedu vachitiitira zvakanaka. Mwari vedu vachikudzwa. Jesu vedu vakatiendera pamuchinjikwa kuti tive nezvinhu, tive nazvo, timboenjoya tiri panapa, nokuti kana taenda kudenga hakunakazve izvozvo zvakango kune zvoko. Saka zvepanapa ngatimbozvishandisaiwo pano. Saka todangotaura kune vamwe kunze uko, vadikani, akatoomerwa neupenyu, kuti azive kutoti kungotaura anotofunga kuti pamwe zvinotyisa, ndingatosungwa nemapurisa. Hapana andobva kusunga, hama yangu. Kana taura, vaudze kuti, "Mwari, handichadi nhamo iyi, ndaneta nayo. Ndaneta kungotukwa, ndaneta kungoudzwa kuti unogara wakadaro, ndogara ndakadaro. Ndiwe Mwari?" Aa, tiri vana vaMwari. Ngatigonei kutaura, ngatigonei kushama, ngatigoneiwo kudeclare kuti 2023 inoyi, haa, hazvina kumira zvakanaka, ndikuenda kure, vadikani, zveshuwa. Zvinotsvagana zvinhu zvacho, zvinotonotsvagana ikoko, zvotoungana zvese, zvotodi, zvotokuitira zvakanaka, wigotoshama kuti zvatotionei kusaka zvakatozoita. Ehe, taura. Mwari pavaingoti rima ngarireko kana kuti chiedza ngati, chaita kumhanya kuti ataura wacho haana kumira mushe. Saka isu tiri vana zvimwari, so zvimwari zvepanapa. Saka ukangotaura, ngazvimhanye zvikutsvage. Kuti vakomana, sister ava, sister vaitwa seiko masi? Pane imwe nyaya iso inoti pane rainzi gonzo rei. Saka gonzo rainetsana nekatsi, ndobva rasvikoti muhari yehwahwa ku, ndobva ramwa hwahwa, ndobva radhakwa, ndobva rabuda. Manje rabuda, katsi yanga yakamirira chititi nyama yangu ichadi, ichabuda zvayo. Rakadhakwa risingaite. Saka katsi yakuti, "Ah, ko asi akanganisa kuona iyo richoadvanza." Gonzo richiuya, katsi ikati, "Gonzo ndoriziva, iyi harisi gonzo iri." Ndobva zvatanga kudzidzisana manje nechigonzo. Saka izvozvo, iwewe ita izvozvo, udza nhamo kuti ndiri kuuya, nhamo yetaange ndomuziva hangu. Akataura izvozvo, itindi uzive izvoti, aa, uyu haasi ningi uyu. Hamene zvaitika mazuva ano, varume yatitizei. Mumboziva kuti nhamo inokokana here, vadikani? Moziva inokokana, inotanga kuudza bhutsu, igotanga kuudza hembe, igotanga kuudza chikafu, igotanga igonokoka vamwe vanhu vanongotaura nezvako bedzi kusvika warwadziwa wanzwa mushe. Saka iwe iye zvinezvi kaizvi, iye zvinezvi iudze kuti ndouyako, ndouyako hokoyo. Yotanga kuti kutiza, wotoona zvinhu zvatochinja mumba kuti, "Ah, saka ndakutomwawo tii naye kumana nechingwa, ndakutomwawo." Kana wa pane imwe time ndingambotaura kuti zvonika, kana usadya mbambaira nekuda kwokuti ndo zviripo. Ah, idya uchidzida kuti iye zvinezvi indasuva mbambaira vedu, izvi ndasuva manhuchi vedu, kuti ndo food yako iyo. Ah, no man, hatidi izvozvo. Saka toda kubuda, ngatibude, buda, svinika. Buda muchikomba ichocho, hachisi chako icho. Nhamo ndeyasatani, ngaaende ko nemadhimoni ake nenhamo dzake. Isu vana vaMwari, Mwari moziva pane time yekuti Mweya Mutsvene agona kukushanyira kamumba muchinhuwa tsvina. Saka ndomira papi manje? Ndomira papi manje? Kunodai so, maiwe, kana kunodai so, anenge madhende, kungodai so, hameno mufuchwa. Aa, hatisi kuda izvozvo. Mwari wedu ngavatiitire nyasha, tibude, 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 vadikani, vakomana, tibude, tibude. Unozwa kuti munhu anotoshaya kuti zvino ndomisa seiko musikana, tirauzi hameno ndirane makore mangani, bhutsu yacho hameno ikoko, masokisi, mahalf socks. Ah, no. Hatidi. Vakadzi ndizvozvo, hatichazotauri hedu, anenge zvaanenge achingomarengenya. Aa, hatisi kuda. Ukaenda kunogeza nevamwe, unotomboita kuti ndipei mwana ndibate, vamwe vakuenda ndipogezawo. Aa, zviri izvozvo. Mwari vedu ngavatiwanirewo nyasha, zvese zvakangonaka, zvichingoenderana, tichishimanda nebhutsi yacho, zvichienderana nehembe dzacho nemisoro yedu, zvese zvichingoenderana. Unoziva kana uza ukaparidzira mumwe so anobva ati, "Mwari ndomuda, ndomuda." Mwari ufunga kuti iwe hauna chinhu, chidhakwa chinazvo, womuparidzira, anozvinzwa, anongoti, "A, venhama ava, ndinowedzerwa nhamo, ndingatoshaya zvinhu zvangu, siyai." Saka iwe ukaidi ukava zvakanaka so, wakutaura kuti, "Vadikani, Mwari vakanaka, ndakaona kunaka kwaMwari 20 takuti ndakaona Mwari vachidai ndikazoona zvemwari vakadai." Izvozvo zvinoita kuti munhu asinganamati ari munhamo obva kuti, "Ah, igei ndimboendawo ndinonzwa kuti vangandiitira here." Ee, wotoona zvatoita. Saka pfungwa dzedu idzi, pfungwa dzedu, ibva, ibva ipapo pawakagadzikwa nevanhu, sumuka, ita handidi tikune kudenga kunashe, kudenga kunani? Kuna Mwari. Tangotenda Mwari Amen. nekuti Mwari vedu vakatinakira. Ndichidai ndakunopedzisa kudai so, ndichingoudza mumwe munhu kuti hatimbodi kukuona uri munhamo. Hanzvadzi yangu, buda. Sister, budai. Mai, budai. Mukomana, budai. Tigare munashe, Mwari vedu vachitiitira. Tirambe tichingotaura zvakanaka, tirambe tichitaura kuti zvenhamo handitombodi kukuona, zvakapera kuna ana mbuya uko. Ndana sekuru hamene ikoko vaidya nzungu nenyimo nenyemba, hamene ikoko nandidi indakudawo zvakanaka. Moziva, mm. Ndikuudzei vadikani, ini ndiri kuZimbabwe, ndakatombotaura zvinhu zvasunga mai vangu vashaya chichichi, ndobva ndati, ah, namuya, asi ka next year handida kuenda kuSouth. Saka ndakazoshama ndatiwo kuno kuti ndikati, "Ish, zvandakataura zviya zvatoitika." Saka izvozvo taura zvinotoitika. Amen. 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 So Amen. powerful. Oh, tinotenda Mwari. Hama dzangu, mangozvinzwirwa zvataurwawo naChipo pamusoro peurombo. Tinotenda Mwari vanotibudisa muurombo kana tiri vana vaMwari, nokuti ivo Mwari, nyika yose nekuzara kwayo ndezvavo. Zvese zviri munyika, Mwari ndiwo muridzi wazvo. Saka hakuna chinokundikana kwatiri. Zvatinoda tinongoclaima kuna ive Mwari, vanotiitira. Saka toda kungonamata panguva ino, chinamata nekuda kwehama dzedu dzimwe dzisina shuwa kuti Mwari vanogona kundibudisa here muurombo umu, kana kuti ndicharamba ndiri muurombo umu, ndicharamba ndichingova nezvandiri izvozvi. Saka toda kusvika panguva yekunamata. Tinokutendai Mwari, makarurama. Tatenda Baba nezita raJesu. Tinonamata kwamuri nekuti makatendeka, muri Mwari wedu. Mwari, hamuna chamunokundikana imi Mwari. Tinoziva Mwari munotipa zvese zvishuwo zvatinoshuvira muupenyu. Tinoda kuti tirarame sevana venyu. Mwari wakarurama, tinoshuvirawo kurarama upenyu hwakanaka tiri pano panyika. Tinoshuvirawo Mwari kufamba nedzimota, tinoshuvirawo kugara mudzimba dzakanaka. Mwari, tinonamata tirege kuva nemadoubts ekuti Mwari hamutiitiri. Imi murimi Mwari makatisika, ndimi Mwari makatisika nemufananidzo wenyu, mukatisa panyika. Munodaro muna Jeremaya kuti, "Ndakakuziva uchiri mukati medumbu ravabereki ramai vako, kuti uchazova chii panyika ino, uchazova muprofita." Zvino Mwari, imi makatiziva kuti tichava chii panyika ino, uyezve tichararama sei panyika ino. Saka Mwari, ngatirege kuva nemadoubts kuti Mwari munotadza kutiitira. Tinoziva Mwari munotiitira zvishuwo zvemwoyo yedu. Tatenda muzita raJesu Kristu. Mazviita Baba, tinopa mbiri kwamuri muzita raJesu Kristu akafa akamuka. Amen. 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 Tinotenda hama dzangu, tinotenda nekunzwa soko ranhasi. Tinosangana zvakare pasondo rinouya. Muva nenguva yakanaka. Mazviita.